ane gomba iri raakachera iri raanochera nemaoko kana agumbuka anochera gomba iri nemaoko iri ratakatofushira iri anochera nemaoko kuzviruma mazimpama kumeso kana musoro achizviruma iri gomba randiri kufukura iri takatorifushira iri anenge achichera nemaoko pakaoma ipapa asi anokwanisa kuchera nemaoko achichera nemaoko ake achizviruma achizvirova zvironda makumbo nemaoko achizviruma. Hama dzangu ndibatsirewo vanhu vemuZimbabwe ndatambura. Makadi muri yeZimbabwe zita ndishumbakadzi semazuva ese tinouya tichikupai nyaya dzinobata mukati menyika yeZimbabwe. Nhasi tadzoka zvakare mukati menzvimbo yeNoton tichisangana nemwana Junior watakakuratidzai mazuva apera kuti mwana ari kudzudzwa nechirwere chatisingazivi kuti chinonzi chi. Mwana ari kutambura, mwana ari kuitiswa zvatisingazive kuti mweyetsvina here, ndezvepasi here, ndezvedzinza here, ndivana tateguru here. Aiwa, nhasi sekurudziva vakainzwa nyaya vakabatikana vakati imboti paitinzwe kuti dare rinoti kudii, dare rinotiyambutsa kusvika papi pamucheche Junior. Ngatipindei mudare nasekurudziva. Alright, ndinoda kureketa newe chizukuru-kadzi. Ndiri kuronda matare tichiringa matare maererano nedambudziko rakuwira mukati memhuri yako. Asi ndichiona matare kudai ndiri kuratidzwa iri mhiko yeurombo hwechikwambo huri kusundirwa kubva mukati medzinza rezvibereko zvako. Mapanzisa chichuru. Ndinoona mukugarisana kwenyu haranga nechendebvu chako pakaita makakatana kana kuti paine makakatana zvakaita kuti musha udi uparare. Asi zvaita kuti musha uparare ndoona wangoita semunhu asirwa mhuri uri mukati mematambudziko nemhuri iyoyo. Saka urwere huri kusumuka huchinetsa nekutenderera mukati memhuri yako, urombo huri kusumuka mukati medzinza ravo. Vana vari kushandiswa muzvikwambo, chikwambo chikushandisa vana avo chikubva kuvabereki kunana baba wake. Unopanzwa kuzukuru. Ndiri kuona mamboedza kuti mumhanye kuti mungaita sei asi ndaona dambudziko iri harina kubata mwanakomana chete uyu ndizvo. Pane umwe mwanasikana futi anobvarwa nerima richimubata sedzungu rakamubata pauma pake apa. Zvokuti kana ofamba anotoita semwana anofamba achiita seanotyiwa nevamwe vanhu mukufamba kwavo. Saka raramo iripo ndeyekuti zvekudzidza kwako iwe chizukuru ndo zvekutochengetedza mhuri. Asi kumusha kwababa wacho ari kuti dai ropa radeuka, mhuri yadeuka yaparara nekuda kweurombwa ihwohwo. Saka muzukuru wangu urombwa hwezvikwambo huri kushandisa vana avo rumva kunana baba wacho kumusha kwake. Saka matare ari kuti iwo tinozvigadzirisa zvichichenuka zvichisununguka zvichipera, asi zvinoda kutosimba kwekutosimba chaiko muzukuru nekuda kuti ihondo yekunzi unofanira kuti utorwe zvibereko zvipi izvozvi. Unopanzwa muzukuru. Saka ndaona watambura chaizvo mukurarama kwako, kuti uone pekudya chekudya zvinonetsa, kuti uone mararamo zvinonetsa, nekuti vana ivava ndikuona vaine mhepo yekunzi vakasandidzwa mhepo yekuti havafaniri kutombosara vari voga. Vakasara vari voga panoita zvimwe zvinogona kudii kuitika mumhuri iyoyo. Saka vana baba vacho ndo pane nyaya urombo mukati memusha wavo. Handina kuona ari muvakidzani, handina kuona iri nzvimbo yamugere kwete, asi ndaona zviri kubva kuna baba wacho. Saka ndo zvinoita sekuti baba wacho anomboenda wodzoka, womboenda wachidzoka, asi wasina kana shungu kana hanya maererano nekurwara kwemhuri yavo. Ndo vari kuziva zviri kurwadza mwana, ndo vane ushereketo huri kurwadza vana, ndo vane zvikwambo zviri kurwadza chi vana. Saka kubvunza kuti vese namai vavo here nekuti vakaita kunge vanobatana. Saka ndodza kuti vanoita vese here namai vavo. Baba namai vavo ushereketo huri kubva kumusha kwemurume wako muchizukuru. Baba nyakutumbura mwana avo vana avo ndizvoka, namai nyakutumburawo murume wako chendebvu ndizvo. Ndo vane zvinhu zviri kushereketera zvikukanganisa vana zvichivhirikidza vana, ndo vane ubato urombo hwechikwambo hwavakagadzika pavana. Saka nhasi ndinokurayira chizukuru
kuti mukurarama kwauri kurarama panzvimbo yauri kurarama usanetsana nevavakidzani kana kusungidza vavakidzani kana mazishamwari. Dare riri kubva kushereketwa ruri kubva kumusha kwanga kwakawanikwa kwatumburwa mwana. Pamusoro isekuru ndinoda kubvunza kuti kusei mwana uyu achiti abatwa kudaro handiti anosvika pakurova amai vake nekuputsa mudziyo wamai vake. Harisi dare rero kuti angadai achidzudza kudzinza rake kwaari kushandiswa nekuti amai mutorwa ndomubvunzo wekutanga. Wechipiri kuti honai ari kurova amai ari munguva yekurwara azobatsirwa anaka mhosva yaizoti muteverere ichinzi wakarova amai zvakare. Alright, kurova mai kwaari kuita nekurwara kwaari kuita ndekwekuti ushereketwa hwambuya vake mai ababa vake nababa vake vakaberekesa kuti mai avo vaive vakasviba zvoita sezvonzi mai avo ndo vari kushereketa wana. Saka vakaiswa bvuri nemurume wavo namwene wavo kuti vaite fanike ndovane zvakaipa. Saka mwana kana achiona zvaanenge achiona anofanike mai asi wasiriwo. Uyezve kana mwana wayo apona kurova mai ingori indava inozoda ngoripwa mukufamba kwenguva. Saka ndo zviripo wakapfengedza bvuri rakaipa pana mai avo kuti nyika iti ndimai vana vati ndimai asi vasiri mai. Uri urombo hwekumusha kwana baba wavo. Ndinoona ndichiringa mudare ndinoona kuti vanhu vasingadi kunge vachipinda mumatare, vanhu vasina kana neshungu nekurwara kuita mhuri. Saka tichaita zvatinoita zvokuti vana vasunungurwe, asi kana vasunungurwa tichazoita go back to sender yatichaita yekuti vachazodzoka futi vopupura kuti tisi takachishereketa mhuri asi mhuri inenge yasunungurwa. Saka chatichaita kushanda nemhuri yosunungurwa yopora asi todzorera zvavo kwazviri kuti zvabate kuti vazive kuti vanga vachiita zvakashata nyika izive kuti vanga vachishereketera mhuri. Vanoita zvakanaka mai vana. Chikwambo chikuwashandisa. Chikwambo chinonge chichishanda chii chinobatsira chii kuita zvazviri kutoita vana ivavo ivo zvavo zvinenge zvitovafambira. Vanoda kupfuma. Andi hapanaka pfuma kamo. Saka zviko zvaka zvakunyanyonetsa. Chizukuru changu ndakukumbai mbanda dzekupisa mazuva 3 ndizvoka. Mapisa mazuva 3 ndizvoka. Mama munopisa mazuva 3 muchipwititidza mazvifukira ndizvoka. Then uyu wacho ushu munoisa muporiji wachiuya mazuva mangani 3 nguvai makuseni manheru. Iyoyo makuseni manheru futi kufukira makuseni manheru muporiji mazuva 3 ndozoya nembanda mashure mazuva 3 dzikubva ndapedza chii dambudziko tozofamba nzwendo dzatoda kuti tidii tifambe kuti zviiti zvakanaka. Akademo yeZimbabwe siti handishumbakadzi semazuva ese tinouya tichikupai nyaya dzinorwadza dzinonakidza dzinofadza dzinongobhohwa so nedzimwe dzinongosuwisa. Asi nhasi ndadzoka zvakare kupati 3 yemwana Junior mudare raSekurudziva. Mwana makamuona Sekurudziva ndo vakaita vekutanga vakati ndipei mwana wandaona ndimubatsire. Aiwa takabva pamukana. Sekurudziva tadzoka navo nhasi kumba kwamai Junior. Junior hanzi haachachera pasi. Junior haachazvirume. Junior pasara zviripo zvasara asi sekuru vari kuti idare ngatipindei mukati medare tione kuti tava papi. Muri yeZimbabwe ukagara wakanyarira une dambudziko hariperi. Hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi itandirwe imbwa. Mumativi mana kune matambudziko, mumativi mana kune zvinobaya. Asika tipei nyaya nyika izive muwane kubatsirikana. Zviri kuitika munharaunda kwamuri tipei. Ndadzoka zvakare nedare ratakatasiya kuti tichadzoka nemushonga kuti tiite kuti mwana aite zvakanaka. Asi ndinoda kuti ndizive kuti pane mishonga yandakambokupai pane zvikuratidza here kuti mwana mhuri iri kurapisa iri kubatsirika pane zvatakambokubatsirai nazvo tisati takupai zvokuti tipedzese. Pane zvikuratidza here vati kurapa vacho vari kuchinja here zviri kuita sei kuti tizoti tofamba sei
chiya chatakaita chachi chikamu chekutanga ichi chikamu chechipiri chekuti dambudziko ribva ranyatsopera tifambe tizoita zvimwe chikamu chichifamba. Saka toda kuti tizive kuti zvatakaita zvatakakusiyirai pane pamukuona here shanduko ende zvasiyana here nekuno kwamaimbofamba nenei mukuona sei zvirikufamba here. Segundo kuchema nemufaro mwana hachazviruma hachazvirove hachachere pasi hachabvarure hembe kana kupwanya zvinhu kana kundirova hachandirove. Ndiri kufara ane machenjisi andanyatsoona akasiyana nekwese kwandaienda nokuti kumwe kwese kwandaenda ndaiti ndikaenda pamwe ndaitodzoka hondo yacho naye akatomira achitondirova achitoita zvakawanda zvese zvaindi asi ko zvino ndiri kufara nokuti ndiri kuona machenjisi avepo zvakasimba chaizvo. Saka mishonga iyo yatakakupai iyai yakapera here zvekuti matoperwa nemushonga kana kuti mazuva atakangoti mupedwa makamupa pamangomira muchine imwe mishonga yamakachengeta yatakabva yapera yese? Mazuva makati ndimupe ndobva ndamira wekupfungaidza wakapera wekuningira wasara wekubika kamwe chete asi ndakabva ndamira nokuti makange mandite 3 days. Saka ndowandakamira. Saka nhasi ndauya nechikamu chechipiri sekutsanangura kwangu kuti ndinoda kupedza dambudziko. Asi ndinoziva kuti pane hondo dzatakaita pane zviitiko zvakatoitika pana mai vacho vambuya wazukuru avo nababa vacho pane zviitiko zvakatodii zvakatoitika. Saka vanhu izvozvi nhasi chipata-pata vari kuziva kuti akuvarwisa. Saka chikamu chechipiri chandaa kukupa ichi ndechekuti vana vasimbe asi tichigadzira rwendo nokukasika kuti tibva tanorwisana nawo kupurazi kwatiri kuda kuti tiende kunzvimbo yemondo tinokatana nezvavari kushandisa nezvavangashandisa kuti kuwana zvisadzore futi zvakare. Saka mishonga yangu yandina nhasi ndeiyi pane yakadai iyi ndeyekugeza uyu ndikuti vana havane mafuro ngati ndizvo saka vachafanira kugezwa muviri mavo ndizvo saka uyu munowaisa muporicho kana mvura inodziya mubvamo ndizvo uyu muchautswanya-tswanya wakadai mupota vachimwa makuseni vasikati manero uyu ndowekuti bvuri ribva rapera musaonekwa kuti vanhu vakakasika kuona kuti tikudai ndizvoka saka baba wacho vakabva vauya vachita hondo ndizvo saka uyu ndokuchidzimaidza kuti zvatikuita zvese havachaoni kuti patinoroka rwedu rwekuti tiende kunzvimbo yemondoro tinosvika vasingazivi kuti ndikuuya. Uyu ndowekupisa futi wandichakupai chakupai futi uyu wekupisa uyu ndokuti munge muinawo kuti ukupisa kuti mhepo yedu irambe chiita kusvika tadii. Miri yavo tikurarapa chinhu vaita zvakanaka asi pane dambudziko hombe rekuti tichisvika padzinde pamondoro. Hazvinei kuti tasvika varipo kana tasvika vasipo asi tika tasvika padzinde ndobva tabva tapedza dambudziko. Ndinotongova nemubvunzo remukuru wangu ane zvandakurongerai. Aiwa ndina mubvunzo wekupfungaidza wekugeza wepoliti futi. Uyu ndokuti vanongomwa anongomwa nyangwe unotswanya-tswanya achimwa semvura asi uyu poriti uyu ndokuti vasuke zvekuuyu ane furo nemupfuwa make saka toda kuti adi aeke asuke. Uyu ndokugeza manje mhepo iripi asi kana mamugeza manje unopedza simba riya raimboita kuruma kana da kukurumai kana kudii zvezvi zvazvadii saka ndoshandisa mazuva mangani shongwese. Uyu ndowe 7 days uyu ndowe 3 days uyu munenge muchingopisa uyu weporezva vangopa kamwe chete zvakadai. Mama ndanzwa muchiti murume wenyu akauya achiti aroda kutengesa mudziyo mukati memba nekuti aroda kuenda kuMozambique. Hanzi kunei kuMozambique? Mozambique hanzi ndonotsvaga mushonga wekuti mukurambira nemudziyo
saka ndinokwanisa kuti ndikanotsvaga mushonga muchakwanisa kutsiga mudziyo nemusoro muchifamba netsoka muchiendesa kumondoro. Sekuona kwenyu mimi dare rakabatwa nasekuru, maona pane shandiko yakakura here? Ndaona shandiko. Makambonditsanangurira kuti makaenda kunzvimbo dzinopfuura 30 muchitsvaga kuti mwana abatsirikana, muchiti dzimwe nguva muchitobva ikoko zvaibva zvawedzera zvokuti zvaanga asati amboita zvowedzera. Kubva patakabva kwasekuru pane chiratidzo chipi pavanhu? Chiratidzo chiripo ndechekuti kubva kwandakabva kwasekuru ndaona machanges, ndaona zvakachinja zvakanyanya nekuti haachaite zvezvi zvaangachiita zvachona zvakabva zvangomira. Matovawo nerunyararo? Ndave nerunyararo ndokutoita kuchema nemufaro. Saka apa vana vari kuratidza kuti vari nani? Vana vari kuchinja. Saka iko zvino kumhuri yeZimbabwe munoda kuti kudipa zvishuviro zvamuchiri nazvo mukati memwoyo, nekuti saamai munoramba mune zvishuviro zvokuti dei ndasvika pakati hongu mwana ari kurapwa, ndiri kuda kudya, ndoda kunwa, ndoda kupfeka, vana vari kuda kuenda kuchikoro. Zvishuviro zvandinazvo ndezvokuti ndakatizwa ndisina kana chii zvacho, kana mari handina, kana chikafu handina, izvozvizvi kana renti pamba pandinogara inayo kuti landlord wangu wakabuda avapo ndosha ndosvikovaudza kuti chii, nokuti ndakangotizwa ndisina chandinacho. Murume akanditiza vana ndivava ndinawo, vanoda chikafu, vanoda kuenda kuchikoro, vanoda kudya. Saka handisi kutoziva kuti pamba pandinogara panoda kubhadharwa renti, inorarama sei. Saka muri kutaura kuti baba ava vakauya vachida kutengesa firiji yokuti vatakure mari vaende nayo, kwete yekuti murapise vana kana kuti mudye mini, yekutoti vatakure mari vatengese, vatore firiji vaende nayo, vashande neupenyu hwavo ivo, kwete neni nevana. Isu nevana vanga dongotisiya takadaro, tisina chikafu, tisina kana mari. Mhuri yeZimbabwe tiri kufamba, tava papati 3 yedare remwana anga achidzidzikana. Makazviona kubva pekutanga kuti mwana anga achidzidzikana, asi nhasi tadzoka zvakare mukati medare tiri kutsanangurwa kuti mwana hondo dzaaita dziya dzadzikama. Mai vatsanangurira, mai vaJunior vatsanangurira sekuru kuti zvekurohwa, zvekuchera pasi, zvekuzviruma zvaaita kuzvidambura nyama, aiwa hapasisina kubva zvavakamupa mushonga mwana adzikama. Asi iko zvino chava kuramba vachichema, kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti ndibatsireiwo, sinzi vana vadzikama ndakukwanisa kushanda kuti ndovasiya pamba, ini ndonotsvaga zvandiri kuita kana ndonotengesa zvemusika. Vari kuchemera kuti mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Zvakare sekuru vati aiwa vachiri kufamba narurwendo kukwidza semakatapitana kusvika tasvika panhongonya igoma, vati aiwa asi dare rinotitungamirira, mwana achapora, vana vachaita zvakanaka. Ndatenda mune Zimbabwe zvekuti tasauri nepatinofanira kuti tisvike kudzinza kwavo ndokatauri tichienda kuti tinogadzisa kuti chenesa kuti vana vasununguke. Asi ndine chivimbo chekuti kushanda vatikuita nevana vaakutopora, asi ndoda kuzivisa vana veZimbabwe nevese vakateerera kuti chiwano chiriko, urombo huriko, uchereketwa huriko, asi nechiwano tikachiteedza zvinopera. Saka inisa sekudziwa ndikuti kana paine vane matambudziko akaita saiyaya angachi ari kuwira munhu kana zvimwe zvinonetsa zvinoda kurapwa kwechiwano, tinobatsira nawo matambudziko achipera. Zvinhu zvakaoma zvinoitika mumhuri, urombo huripo, uroyi huriko, asi zvinorapika. Tikutasa mhuri yanga isina tariro kana tarisiro yekuti wachararama, nokuda kwokuti kwawanga wafamba nzvimbo dzakawandisa, asi izvozvo wabudikana kuti aiwa chiwano chiriko, chiwano chinobatsira, chiwano chinoponesa. Saka ndikupa yambiro kuvana veZimbabwe kuti inisa sekudziwa ndakasununguka kubatsira nematambudziko anonetsa echiwano, urwere hunonetsa hwechiwano. Hapana zvisingaperi, zvese zvinopera tozvigadzisa. Tatenda.